Ndichiuya ndakaona bhageti rakabuda rari apa. Saka inini sezvo apa next time asiwo mhepo zvayo yekuda kufa yanga yakanyanya kumubata akasvika kolenda akangoda yoso. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti muri yedu yeDestiny TV irambe ichikura, uye muite like and share ma stories atinokuigirai pano, uye kuita kukomenta nekuti tinoverenga zvakanyanya ma comments amunotipa anotivaka anotikurudzira. Nhasi uno tiri kunzvimbo iri kuruwa inonzi Solomio. Uko murume akashayikwa nevaakanga ainavo, vakaona bhaketi pamugodhi vakatofunga kuti zvichida ameno kwaaenda, asi nekufamba kwenguva kuzomutsvaga vakazoona kuti murume uyu akanga awira mumugodhi. Tataura nemunhu waaishandidzana naye waanga aine makore vachizivana, uyo ati akakatyamara nenyaya yekuti aifunga kuti munhu mupenyu. Paakaona bhaketi akatotora bhaketi akatochera mvura kumwe, asi kwakuzoona munhu waanga achishandidzana naye kuti anga atowira mumugodhi, munhu akanga aenda kunochera mvura apo vaibika sadza, ahana kuzodzoka. Murume uyu ndini ndaishanda naye, ndaitowaka naye imba iyo irapo iyo, ndichitowaka naye imba kudaro. Saka iye aigara kumhiri kwaChennai uko kuma 15. Saka zvaigara paChennai ndakamuti ayo uri kuzononoka kuuya kubasa, zvouri kunonoka kuuya kubasa, chiuya unochirarira kuno, ukararira pabasa tongomuka tichiita basa urarira kuno, sezvo panapa ndipata chiti urarira kuno nekuti ndakatobvawo kwaMutare musono ndichiuya kuwaka imba iyoyo yanga itawo double location stand iyoyo. Saka sezvo ndanga ndagara ndichiwaka ipapapo, nomadaidzirwa ndakaitwa nemuridzi wemba kuti uya udini uwake imba yaona pakuita double location. Saka zvadaro ndobva kuzomuti ayo sezvo unonoka kuuya chiuya urarire unini kuti munge tiri pabasa. Saka tatitobika ndi mumwe wedu totamba naye, takatoswira naye zvakanaka pabasa pedu. Samanhero aya taakutobika, sadza ratatichibika rakanga rakuti koresei, ndopaakauya kumba medu mamusicharana mvura, ndopaakauya kunochera mvura kumugodhi kunoko. Ichichera mvura asvika kuno, isusu takaita nonga 30 minutes takamira kuti munhu ari kuya nemvura, mazati munhu uyu asi kudzoka nemvura sei. Ndobva ndakabuda inini, ndobva ndauya ndichiuya ndakaona bhageti rakabuda rari apa. Saka inini sezvo apa next time paitogochwa Bryston, aitogocha neuyo mukomana uyu ane redhiyo, ndiye aitogochawo nemuridzi wemba papo. Saka ichitigocha kudaro, saka pandochitwa nezipechiridzwa redhiyo. Saka ndakati sezvo munhu sezvo takati kutomirira ndakatoti saka mukomana ari kupi, aenda kuhwawa. Ndatoti saka atombenda kuita zvokomwa doro ichi tadziziva kuti isusu takamira mvura. Ndobva ndatora bhageti ndobva ndaenda pamwe mugodhi uri panext kuchera mvura. Aridzi aitozvizwa, aitondiona chiti munhu wako mugodhi kwedu uyu ndiani chakutonditaura. Saka ndaitozvizwa, asi ndakaramba ndichera mvura. Ndakudzoka ndatodzoka ndipanga ari, ndakatoonana neumwe wacho mwana weipa pamba ipapapo. Tata ane time takasoonana kare, wasuriko iyazve chichi wasuvhura black label rakarara muloni, ndatotora black label ya ndatovhura ndatombomwa pepe. Saka zvakadaro ndakamirirwa nadhiwe mende ndise mvura, ndichiendesa mvura uku ndakasvika dhiwe akutodini akutodya. Ndakabva tatodya nemufesi wangu uya tatinaye uya, ndikati ndasina davi jeremia sinofunga enda paRedman maybe because anga ichida doro, asi kana muri kuti panapa hapo asiya bhageti apo, kana tashaya tineri amene zita adini ndo kuchitodya. Tatodya ndobva ndatoperekedza mufesi wangu dhiwe uya, dhiwe ndo ndamusira pagona pemba. Ndechipedza ndadzoka pana akomana ari kugocha papa, ndibva ndakadzoka kunogara takutomwa doro naakomana aya, tichitotaura umwe wacho anga aripo anonzi Kundai, ndopakuti ko imi Pelina
tauramba techingwa mwatega panapa komwe amboripi mamisefi adi ndiyana nditi kuti ndizotora bhaketi kundochera mvura kutomushaya paaenda nebhaketi apa ndatoperekedza dhura toenda apa ndapamushaya ndaikona panapa maybe aenda kwani koredman bhaketi arichia pamugodhi pakaichera mugodhi iyo unodaro chimboti hanzi bhaketi rachera mugodhi munhu atopinda mugodhi akafa ndinoiwasi unogona kudaro ichitotara chowadiwo unogona kutodaro chamwarika zvinhu zvichitoitika ndopandakatosimuka apa ndichitomhanya futi kuya kunoku ndokuda tobudisa foni yangu ndichitotocha kudai so ndopandakaona mavhiya munhu ndopandakachema ndichibva pamugodhi ndichidzoka kune vakomana vaiva ndichitochema izva kuna vakomana vaiva ndichauzati bhezi ava jeremia wafa munhu wava uri kutini kata munhu wafa uyo ane kepe ndopakatoti hayo wasiyo wautita zvimafanizwa dhakwa wakuskidha kwakudhakwa uri kuti jeremia asa kudini kweyo haisa kudhakwa iro ndikanditotora chobabisha wekunoku ndopandakamutora muchimba uyo ndava futi kuvamugodhi tatovheneka tese kudai tatovheneka tese ndopakaona uyo ndopakazotobvawo futi akuchema futi ichitodino ichitodzoka uko ichitochema ichitodzoka kuti chichitodzoka kudai so ndokuchitotanga kuchitona kuti munhu atofa uyu tamu yatofa yakura munhu ayawirawo ndokuchitanga kuchiudza vanhu kwatakaita nekuchizoenda kupolisi kuwo ndopatakachienda kurwa takabva takumbira mota yepaserap tokumbira kuti mhanyewo nayo dambudziko ratiwinga iri ndokuchitorwa nemota iya kuenda kuruwa polisi ndo mafiro akaita murume uyu. Mama nenguva yakawanda zvakadii muchimuziva? Kumuziva inini ndava nenguva yakakura zvekuti ndoti ndakatanga kumuziva 2017 ndichitanga kuuya muno muSolomia nerichitori sangu achero dzimba dzese dzisati dzapoba idzi hapana kana imba yanga imboripo ndokunga panapa patonaenda dzese dzakazovakwa katokunoku kudhara saka ndakamuziva 2017 dzese dzimba dzamakatotarisa idzi dzadzisitoripoba ndakatobuda kandichigara pakebheni rapa iyo kebheni iyo 2017 ndopatakaisa kebheni rapa ndindakaisa 2017 ndikagara tichishanda kuno bozi ndoita zvokuwaka nekuchera migodhi ndakatoshanda tese nguva handane nguva ndichimuziva murume uyu. Ainwa dore here zvekuti mungati pamwe musiwo anga akadhakwa uye chii chingaite kuti ange akadonhera mugodhi? Mafungiro yeini muchiona? Ya kumwa doro murume uyu aimwa kutomwa doro aitomwa zvakanyanyisa asiwo mhepo zvayo yekuda kufa yanga yakanyanya kumubata ngei ndechidaro makore adarika mashure mundovunga zvane 3-4 years here akatombozvisungirira akazotonunurwa kuda kutodini kutofa ndipo akazochekerwa chitambo kumba kwake musoro akazochekerwa tambo akuda todini tofa kutodaidai obva apona zvadaro zvimwe zvisizvo kakobva adini obva amwa futi pakatapo futi obva amwa teniki saka panga mazana angaswirana nemukadzi dhezi apera angaswirana nemukadzi bhozi akazoruma mukadzi panapa saka mukadzi akatonga akatamiswa nebasa anga kugara kugorobonzi saka iye anga ine stress futi yemukadzi uya musi wacho wakazotopinda mugodhi akatombonga aswera achitoganza bhozi ticho akati chitotaura nyangwe neopposite paopposite yepetiri kuwakapa ichitotaura chichoti inini ndiri kushaya kuti sei ndisina kufa last week ini ndakamwa mapiritsi emakonzo mairi ndakaisa mu8 PM asi handina kufa ba ndiri kushaya kuti inini sei ndisi kufa handisi mazona ndari mudiona penga ungati sesi kufa chimapiritsi regonzo ngei ona mhuri chine mhuri achiri vana vari kuchikoro ukafa adzi mhuri dzosara dzeisapotwa nani vana vadiki diki avo achikutoda sapoti yababa yakasimba kwaona kuti uzozi aya naye achina basa neabereki sechina rechipotara nyaya yadaro rechingomutsiwa tese kudaro saka ndopendoti mhepo yekuda kufa yanga yakagarawo ndiri kuona kuti yanga yakamubatawo futi saka umu mugodhi kusazoziva kuti kujambira kutsvedza kudii hapana nekuti handinda kuona kuzoona munhu aamukati handizivi kuti kuzvikanda werasi kana kuti kutsvedzawo pamwe akaremerwa netsamberesano taimwa zveshuwa kumwe atidunyepo tanga tichimwa
status yedu nyanya kudhakwa zvekuti tinosotombochera migodhi yacho takatodhakwa. Asi handisifungi kuti ndo problem yakanyanya kudaro. Saka handichazivi kuti chii chakazonga chichiitika ipapo. Nguva yamakazomuwana dzadziri kumanguva iyi, matoti anga ari manheru, matodya sadza, dzadziri kumanguva ipa akazowana around 10-11 usiku. Akazoburitswamo rini nguva iyi nemapurisa? Azobuditswa nezuro kuma 10 ari. Akazoburitswa kuma 10 nepolisi. Pavakamuburitsa zvikuratidza kuti mugodhi umu akawira sei? Akatanga kupinda musoro here kana kuti akatanga makumbo? Matimimi makatanga kuona makumbo mapi? Akanga awira sei? Munhu semawira anataka anga akararaka. Izvi ndizvo zvanga zvichioneka izvizvi kudai bozi mugodhi musina mvura yakawanda. Iri ndofunga half a meter mvura yerumo. Saka izvi ndizvo zvandandichiona dai anga akadai mabudira akaita akanga abuda akaita akamonyoka kudai so. Zvaenda chibreedha panapa paradza kuti kurera paakaita bozi anga ari kubuda ropa panapa akatobuda achikutobuda ropa iroro anga achitobreedha. Saka zvaakabuda akadai so ndoda kuti akasvika kolenda akangodaiwo so svika kunodzika sodai akadai ndo maitire akaita semabudire akaita takazomutwasudza atobuda panze apa kuti achizonyatsoita straight. Asiya mhuri yakakura zvakadii? Vana anga ine vana vangani? Vana babalindi ane 4 ndizvozvo, ane 4 vana ndizvozvo 4. Chii chamungade kutaura imimi zvichida ichenjedzo? Uye tirikunzwa kuti mumashure umu akamboda kuzviuraya kakawanda. Akawana rubatsiro here pakuda kuzviuraya kwake uko? Paaitaura ipapo kuti pakambozvisungirira ndanwa mushongo wemakonzo, pane here pekuti makambogarawo naye kungotaura naye? Tanzwa muchiti makamuti vana vachirida kuchengetwa. Asi akakwanisa kuwana here rubatsiro kuti asafunge zvekuda kuzviuraya? Babawa nguva zhinji taitogara takaatsiura nenyaya iyoyo. Munhu wekuti aitowo akadhakwa, anodenha, anonetsa achinetsa nevanhu, ndaitomutsiurawo nenyaya yekuda kufa iyoyo. Inyaya taigara tichinetsana naye ende toshaya kutoti muchikutotarira munhu uyu angari muprofita asati asitatanga kumwa, aitoprofita zvekutomaona chaiko. Saka iye zvakumwa doro so asobhari sobhanga asi kuchaprofita, asi akangotanga kuti dzvutu akamwa akutovhura kutoona yanga kutovhura faira zvekuti chero mimi mukatosangana naye atokuvhurirai upenyu hwenyu, aitokuvhurirai kubva pamakatangira kusvika pemhuri, aitoprofita adhakwa kudaro ndimadzibaba. Asi muchechanga asi kuchaenda kwakurungoenda zvekuno umbona matawo sedu ndaitomboa kwa ndaitoenda naye ndimwe ndaitoenda naye kuchechibhodzi tinototoka muchefra dondisi kupabasa kana sati ndinotomboenda kuswera kumasowe, ndaitomboenda kutoswera naye kumasowe chingona matawo tiriyo vanheru todzoka hedu tokumba kwedu kana kuri kutanga kumwa hedu todini tomwa. Munhu wandakatoshanda naye kuti aiprofita adhakwa chero mukada kubvunza nyangwe anonyatsa kumuziya neuprofita hwake hwo, aitomboprofita chaiko adhakwa. Asi profita hwake akatanga asati akumwa ichinyatsa kuprofita akavhura zoe kubudiriro akazosiya zvemasobva atanga kumwa, saka akumwa anga kuprofita adhakwa. Saka nguva zhinji chiprofita chake nedoro rinenge ramusoro aizonetsera nevanhu pakuti nyangwe anyatsa kuona chakashata kuti imi munotoroya aibva atotaura direct kuti ayo uri muroyi, obva atokutaura nemaroyero ako. Saka nguva zhinji aizonetsera nevanhu futi nenyaya yekuti aigara futi kuti adhakwa. Munhu asangana naye akatodhakwa aitomuudza kuti pakadini paakadhakwira kuti ambuya imi makadhakwira apa so. Saka kana manyatsa kunzwa chokwadi maitanga kuvhiringika motangana kutomurowa. Saka aitomborowa nevanhu zvakanyanyisa. Asi kana angodhakwa kunyangwe amborowa airamba achikoprofita vanhu, aiprofita ava atomborowa daro so mangwana izoya munhu haya sorry sautomutsiura kuti oona
usasa profita nwakadini ba wakadzakwa bozoona unongashara chokwadi asi nyaya yakwana nozokurowa inyaya kuti akuwa chikuti uri kunyepa nekuti wamuta chokwadi nyaya kuti wakadhakwa chokwadi ndochori profita nwadhakwa asi kuti chizobuda kunyanza kuti chibhilivhike achinonoshupa because uri kuprofita wakadini wakadhakwa saka nhanga chiti munhu akadhakwa anoprofita chii iwo wakadhakwa saka ndochiwizhi chichikuzokuroesa zvocho ndingaudza munhu chokwadi asi munhu waudza chokwadi anozokurova kuti wakadhakwa prazana anozongoti haya pamwe pacho wakuda unyipa nekuti wakadhakwa. Takatarisa mugodhi tiri kuona kuti wengo usati wapera nekuti hauna kuvakirwa. Ndeipi chenjedzo yamungade kupa kuvanhu nekuti zvichida pawezvosvika pane vamwe vanhu vari kutoshandisa mugodhi vachichera mvura usati wavakirwa nekuti tikatarisa mugodhi wakavakirwa haukwane kuti munhu awire mukati mumombe. Chii chamungade kutaura kuti tisazorasikirwa zvakare neupenyu? Inini chenjedzo ndinotaura kune vanhu ndeyekuti mugodhi kana wafunga zvekuti wafunga kuchera mugodhi ingoutanga wobva waupedza usasaumirira panzira ba. Ende ndo chinhu chandanyatsa kuona kuti ngatisasiya makomba ba. Kunyangoti munhu mukuru uyu adonhera hake asi nyangowana anogona kusangana nedambudziko rekudonhera imomo munhu asina kutodhakwa ba. Mwana ichitotamba ichimhanyirirana chimhanyisana anogona kudonhera mumakomba. Tinotongoti zvinhu zvine njodzi sezvozvozvo ngatigare takazvichenjererawo kuti zvinotikanganisa. Ichenjedzo yakawanda yatoitika yakakura zvisingaiti kuti shuwa chero wana ndichataura nezvawaya anodonhera mumakomba. Saka ngatiti kana wafunga kana kuchera gomba rako gara waripedza nezveringava septic tank ungava mugodhi gara wachera chinhu chako wobva wachipedza. Ndo nyaya hombe ndinonyanya kutaura kuti kana riri gomba chera gomba rako ripedze zverinoda. Kana kuri kuvhara wovhara reseptic tank casta osiyawo casta yepavharika. Uri mugodhi ngawagodi nopere iri toilet chiri chii chinhu chese ngatingoti chinofanira kunga changopera. Ngatisasira chinhu murodhi tinorasikirwa neupenyu hwevanhu vakawanda. Tataura zvakare neumwe murume aiziva Jeremaya kana kuti madzibaba uyo ati zvinorwadza kuti iye zvino izvi asiya mwana mucheche. Atsigirwawo zvakare nyaya yekuti migodhi inge iri inovharwa nekuti kunyangwe vana vanokwanisa kuviramo. Urombo hwandinawo hwakakura. Inini ndakatoenda kumba ndikanorara tichibva hedu patine tichimira ndanorara. Nokusenda ndine basa randada kuita kuna mwana mai anonzi mai Junior. Nitodarika nepavakomana vatinonge manesi jo wangu in fact ndogara ndichokumaofisi. Ndakutosvika papa ndatoti vakomana vengi ndakadaira mamune hwani vakomana vese vatogeja. Ndatoti apa mwari kugeja uko kwari kuda kuisa floor. Zvikana vengi vakomana vaenda kuzasuka hanzi Jeremaya adonhera mugodhi afa. Ini pana chida kutoenda pepe vandasvika vandadarikira pana ida nosunga ndikachirga ndishuwa Jeremaya afa. Ndadzika ndikati ndisati ndaendawo ndadarika nepa munhu akamunza kuno kachibva kubudiriro anonzi Chief Bepura. Ndikati ndatodedza garden boy wake ndikatoti tomuti tenziki ndati tenziki ndozvandakatotaura achibva to ndebvula ndozi mandibva atiuya paya infact ndatombofamba ndichiti pamwe ndangoda kufambisa chinye handisiri kuziva obva ndatobva azoti ndebvula boere ini ndobva ndadzoka pagedhi panga achiti kagedhi kadiki ndikati unoziva kuti zvinonzi madzibaba adonhera mugodhi afa. Zvikanzi go akutodedza chi mai Bepura. Vandari kunopindawo paari kunzi gogo ivo vanga achitotsvairawo vandaodza ndozviripo ndikati charega ndichimhanya ndanodai ndodzoka ndanoona ndichibva ndaya panapa vandadodongorerwa ndakaona shuwa chi ndichibva pandakaona ari shuwa madzibaba hapana vanhu vakatongana vanhu vangatozara pozi ndandatononoka kumusha ndisati ndatodzokera ndichimbodembedzana nevamwe. Ubva paita umwe mukoma akati toda nhamba dzamandama vake. Ndikati nhamba dzamandama vake ina handina vanga itonditi hanzvadzi yacho yanga yatoripo. Ndikati ko vatete havana here nhamba dzamandama amadzibaba.
ndobva ndatoti na kuno munya ndikati iwe ndione foni andisori na foni handi chinota se tinotora kwabepura hangamboshayi namba dzamadzibaba ndopamba dzamai madzibaba ndopa aigara tanosvika takutodai maibepura amene kwaitobva panguperekedzana nachikoro ndobva ndaona mota bva tatovamisa ndobva ndati maibepura tinodawo chi namba dzamai madzibaba vachibva vatotipa asi vakanditi ko ngatichingoenda kunoudza chief ndobva takaenda bva ndanoudza chief bepura vanobva chief bepura akati panofambika kunetsoka ndikati bva tatouya ndokutosvika panapa munhu achitobudiswa nachief bepura pandakasvika. Zvinhu izvi zvakakubatai sei? Ine zvinhu zvakandibata pakuti tsano wangu ndi tsano chera gombi chedu chemukadzi wangu zvakandibata kuti shuwa munhu uzodaro here semunhu aingozvitaura kuti ndoda kufa uzodaro pamberi patsano wangu izvo zvakandibata ndochokwadi asi kufa kwamadzibaba zvakandibata gozi atoneka mwana kuyamwa vane mwana ari kuyamwa mudzimai wavo ari kutoyamwisa mwana wavo saka zvakatondibatawo seni ndiri murumewo ndizvo zvindatofawo kamwana kangu kasingazivi baba. Ichenjedzo ipi yamungade kupa kuvanhu nekuti pano pari kubuda futi zvekuti munhu anga anwa vakuenda kunochera mvura uye tikuona kuti mugodhi hauna kuvakirwa. Chenjedzo yamungape chenjedzo yandinopa kuvanhu upenyu hungachengetedzwa chenjedzo yandinopa kuvanhu ndeyekuti kazhinji kacho ngatisati tadhakwa toda kunobata nezvinhu zvakadai handimbotoona chero mugodhi wakavhurika iwe wakatodhakwa unongodonha wega kufamba chaicha munhu akadhakwa anogona kudonha then mugodhi wakavhurika saka chenjedza ndombopa ndeyekuti usazonochera mvura wakadhakwa totombopanana chenjedzo kuti kana kugeza chacho pamwe pacho usageza wakaita sei wakadhakwa nokutsvedza mubathroom yemene gozi nesipo totombopanana machenjedzo eyo tiri kubhawa. Ko pekuti aigara achitaura zvekuda kufa pane here pekuti makamuwanirawo rubatsiro notoziva kuti pane rubatsiro rwekuti unokwanisa kuenda kunotaura nevanhu vakadzidzirira kutaura nevanhu anonzi makanselasi kana kuti vekumazinika kuti mapurisa pane vamakamboudza here kuti uyu ari kungoramba achitaura zvekufa ine chinhu chandakakwanisa kuitawo pakubatsira madzibaba pakufa kwake pandakanzwa nevakomana zvikati madzibaba anga ane pirisi regonzo munomu hapana nonga hapana 2 weeks handichanzi kuketa vangu vanhu vanenge achita ndakaenda kuna bepura nachief bepura ndikanoudza bepura ndikati onai madzibaba ushu ari kunzi anga ane pirisi regonzo chief ndizviri zvinoitika zikanzi nabepura unoyu zikanzi mira ndikandimutsvake saka bepura vakatondobva toti ini akatondodza tanzi pirisi racho ndakarimwa ndikarutsa ndibepura wachief bepura vari kutondodzawo vaigara vakamubudisa vakamubvisa kui akazobatsirika sei saka pakubatsirika akakanziliwa nachief bepura otondisigeza mota yangu apa ndikupe mari unotenga muriwo chitemawo mabheji apa ndozokupa imwe namai bepura vacho achikwatsirwa kuti asakwanisa kunge achipinda pasituation iyoyo. Murume anonzi Jeremaya anonzi anga achizikanwa zvakanyanya nzvimbo ino yeSolomio nekuti akambenge ari mupostori uye kunyange adhakwa aiita zvekuprofita vanhu uye vanhu ava vati pavaisangana kwavainwira vaitopinda chechi yavo yavati inonzi Chibuku Reformed Church kunodzidziswa rudo, tsitsi nerunyararo. Vakremse video ndotara aigara kunoku aigara pamba pamwe murungu wake aigara akatomutsiura futi nenyaya yekudhara asi murungu yeye aimuda zvakanyanyisa saka murungu wake ari munhu wese arikuda kuenda mota dziripo kuenda nekudzoswa saka changosara chekuti apedze postmortem apedza postmortem kwakuchitiziva kuti takutoenda kunorarapo tichiziva kuti mangwana kurara tomuka tochonowiga munhu tonoda tichiimba mavhesi ekumasowe hapana pechiimbwa mavhesi ekumasowe nezvidhakwa kana maiti zvidhakwa hazvinamati ndove muchaona kunamata kwezvidhakwa nekuti ichechi yedu inozi CRC kana takutaura chechi yedu sematauriro wavo CRC Chibuku Reformed Church CRC
Chibuku Reformed Church. Saka church yedu mabishop aripo, muprofita wedu mukuru ndiye afa. Tumaprofita tumwe tudoko tuchikutungirawo hatisati twasimba. Muprofita wedu akasimba ndiye watisiya, ndo makuru ane muprofita madzibaba. Saka tina mabishop aripo, overseer aripo, inini ndini ndiripo muparidzi ndini, bishop aripo, overseer aripo, wana wesangano wakawanda waripo wazhinji. Asi maitoti pamunosangana kwamunonwa ikoko munotoparidzirana muchinwa muchiimba. Tinotosangana panotopaite imbwa poparidzwa pechimwa nechifara pechiporofitwa vanhu neari kudarika nemota michitoreka nemota yenyu inotomiswa motoporofitwa murubva nekwemuri kwenda. Munhu here vataura kuti mimi zviri kunzi vachada kuenda ikoko pane motikari. Munhu here wekuti munoti mimi kunyangwe vanhu vemunomu vanototarasikirwa nemunhu wataidyidzana naye kana kuti sekutaura kwamene kuti airohwa nenyaya yekutaurisa. Munhu engakaita sei pakugurisa? Munhu aishupa asi munhu wewanhu. Kushupa zveshuwa munhu aishupa asi munhu ndevanhu wekuti zveshuwa soromiyo ino yese. Hapana pasingazvikani bakona tukona ungabva kukomboni kwakachara kunobuda komboni kuseri kwaChennai kana kubuda kumaofisi kubuda kwaMcDonald. Hapana paasingazikanwiba kona tukona. Munhu ainetsa asi munhu wewanhu futi. Munhu aishupa asi munhu futi waidiwa nevanhu. Nekuti iyo kutoprofita yako kwaitogara katobatsira mwanhu. Zvendiri kutotaura kuti nemota yenyu mechitodarika papo. Aita kuprofita zvemunotoona zveshuwa munhu uyu anyatsa kutaura. Motomutenda maitomba muri mari. Aitopiwa mari chero nani. Itozayo madzibaba yekutotenda kuti ndoprofita cho kwainga ichitwa iko, kwainga chitoita iko. Aishupa asaidiwa. Kudiwa aidiwa asi munhu aishupa. Saka kuchibuku Reformed Church kunenge kuchiparidzwei? Tinoparidza rudo. Ndinosakati mukaona inonga tichiimba dzekumasowe ndetingatichita. Saka kumasowe tinoenya kuti tsitsi rudo runyararo ndo zvino zvikuru zvitotanga kutaura izvozvo. Tsitsi rudo runyararo ndo zvitinga tichiparidza zvetsitsi rudo runyararo. Tobva tavaparidza kuuya kwaBaba Johani kwacho. Unototsanangura kuti Baba Johani akauya sei ende akaita sei kuti ndudzi yatema ina mani kuti akasvika sei kusvika azonyatsa kuparidza kuti ndudzi yatema sei isina nhaka. Pakabvunza Abrahama, pakataura Abrahama papa kuti sei ndudzi yemutema isina nhaka, akatobvunza Baba Abrahama. Ndo zvinenge tichiparidza. Saka Baba Johani echiuya echisiandura nhau echiti chechi yangu ndepanze isingazari isingakiwi yekuti kwete kuti zvozi asina makii ane makii haapoba. Saka vamwe nhasi hatina mati kana kuti zviri kuda kuzi vamwe macheya dini tasheyana kupanze tese tinongosvika kugara ipapo. Urombo hwemunhu haonekwi nekuti futi kunoendwa unopinda musowe usina bhutsu unamata zvakanaka. Kwemimi kwenyu ikoko mune makapfekei kuchibuku Reformed Church? Tiri kuchibuku ndizvozvo chizobudawo mumba unozobudawo hako wakashongedzeka. Asi kana mweya wauya tinotombokukhumurisa bhutsu kuti uprofitike zvakanaka. Uyaone Jeremiah iwe, uyaone Jeremiah, uyaone Jeremiah, uyaone Jeremiah, uyaone Jeremiah iwe, uyaone Jeremiah, uyaone Jeremiah, uyaone Jeremiah. Pambata panodzowa shumba, pambata panodzowa shumba, pambata panodzowa shumba. Jeremiah iwe, uyaone Jeremiah. Aiva adaro chaunga chaungana chinotwana. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe zvakare kuona zvimwe zvezvirongwa zvatinokuunzirai paDestiny TV. Kunge iko zvino izvi musasaririre munzwe one of the millionaires ari muZimbabwe asi akamboseva sadza nesauti. Baba vake vakambochovha bhasikoro kumuunzira chikafu. Mai vaifamba vasina kana kupfeka bhutsu asi nhasi unowu ava kuchengeta dzinza rese. Iye zvino izvi
ava nebhizinisi rekuti kunyange mari haachaverenga.